DKT. Achiumas, MSTian, Goma Tatian, Jeku DKT. Television, DKT. Sabrugara kabaruga nini gamba. Wese ano saiza itaka muramba ifishi. Kurukangu mangi mshini wa majusi. Enda tidi kubanda ruzi. Tainda pa maiki wopinda busy. Jeku DKT. CLS, MSTiara lola koto manirei. Saurongo mariri bora nitachire. Dopanda kanda mumaneti usachire. Kuimba past nice usnoso endo zichibatsirei kana pasina isusu kushandira hala semu nekugocha susu competition vanorara neputsu kavambovhurika vachangonobva kurutsu kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi Pamash andiverengere chero pane buku Itori celebration ndapa msoro kunge duku Ndipeido rangu musanditire chikruku Glazi rangu riri kupi ndione zvachinja luku Vanoti ndinoshaya but they wanna book Tezvune zvangu ski rangu riri kuku I won't bora kunge teo yekubruku Uya imese umwe uko Ncheta mari yakareba kunge baba kuku Chipepi changu yelo bunda vaonesa chichuku Chitori zvimwe zvinu kunza baba juku Tovanzisa music achitinzisa ugugu 6 to 6 kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi netikarenditachi 6 to 6 tichishaura vaiti zvinopera muchakaura tiri kupisa sembaura matsagati waura vachina chekutaura makoments tamba kubata basa vauraya hanzi vauraya ende vauraya vangadi vakasadaro ndobva munozonzwa toti nhamo ine nharo mangoma tomagarira sesharo uyo vachinongedzera aro atakutombo difenda taito ko ivo vari kudifenda neriko 6 to 6 kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi netikarenditachi kurukangu mangi mshini wa majusi enda tidi kubanda ruzi tainda pa maiki wopinda busy Jeku DKT CLS MSTiara lola koto manirei saurongo mariri bora nditachire ndopanda kanda mumaneti usachire kuimba pasina isusu nozobatsirei endo zichibatsirei kana pasina isusu kushandira hala semu nekugocha susu competition vanorara neputsu kavambovhurika vachangonobva kurutsu kunge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi nekuti ndinenge mvura yemupumbi usandishora chijaja mutumbi nekuti ndofira mabasa kunge wachi pakumanyango vavanoziva ndiri hachi netikarenditachi andiverengere chero pane buku Itori celebration ndapa msoro kunge duku Ndipeido rangu musanditire chikruku Glazi rangu riri kupi ndione zvachinja luku Vanoti ndinoshaya but they wanna book Tezvune zvangu ski rangu riri kuku I won't bora kunge teo yekubruku Uya imese umwe uko Ncheta mari yakareba kunge baba kuku Chipepi changu yelo bunda vaonesa chichuku Chitori zvimwe zvinu kunza baba juku Tovanzisa music